Sariketa ndiye watu bataka pazona sanditika. Banji Chris Kambanje chipezani pa Glenera Estate hapo kwa utakwenda chimwena ngakaro Black Semu pa Greton Park hapa zikwenda banji kuporota kumeka kwa Black Semu achindiri pa chintengo teko ndiri ti la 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 kwa matereka amushaka Butopia Sariketa akati yaka mswa 7 September 1990 everege makore bane makore mangani gambaredu Butopia Sariketa aifama njugwa the Shaz Band 7 September 1990 akaradzi kwa Marinda ari pa Highfields hapo kama
ndo paarere zvake mwana uka areketa toti zorora murugare. Nokudaro sezvamunongoziva kuti aiwa kana tichiita nhoroondo idzi tinenge tichitsvaga veukama nevamwe vanenge akafambidzana navo vakashandidzana navo kufambidzana navo kuti nhoroondo yacho inge yakakwana yese, timbonzwa kwese mararamiro ake upenyu hwake zvese kubva kumimhanzi kusvika nekumba kwacho zvese zvotinoronda ndokuti nhoroondo yemuimbi yakakwana iyoyo. Chero zvenyu mukati mimi haiwa muimbi tofanira kungonzwa nyaya yemagitare chete, haiwa gamba remimhanzi hatidaro, handitika toda kubata nhoroondo yemuimbi yese, nekuti izvozvo ndozoita kuti sisuka tinge tichifunda tichidzidzawo, kwete kuvaimbi chete. Nesu kuti tiri vaimbi tine zvatinokwanisa kufundawo ipapo, saka tinenge tichida kubatawo kwese ikoko. Nokudaro musazoti mimi aiwa kuzvidza muimbi kana kuti kunyanya kumufumura, aiwa ndakumbirisa zvangu. Ndozoti pane ndichaura ipapa vazhinji vamwe vanenge vachikorongonywa nazvo izvozvo zvichivabata mwoyo kuti ayo ari kuzvitaurire izvozvo, asi tichiita kuti tikwanise kuvaka muimbi nemuteereri wanhasi kuburikidza naizvo zvacho zvamunoti mimizve hazviite. Kunyanyanya vamwe vacho vanenge vari vekudzimhuri dzekuvaimbi koko, asi nevanenge vakanipa nhoroondo dzacho ndo vacho vekudzimhuri dzekuvaimbi koko, ndo vanenge vandipa nhoroondo dzacho. Vamwe vacho vanodzoka voti haiko zvakazvitaurire chii, aiwa musabaikana, ndokuti tikwanise kudzidza. Hatikwanise kudzidza kana pasina umwe anenge akanyandika anenge akanganisa, nekuda kuti tokwanisa kudzidza kana pane umwe anenge akanganisa ipapo. Right, regai tinzwe panapa introduction mukoma munin'ina wamukoma Tobias Areketa anonzi Charles Areketa, ndakaita hurukuro naika makore apindayo. Musakangana zvakare, pane vamwe vanoti aiwa nhoroondo yemuimbi kwanzi muri kungoramba muchingodzokorora zvamakaburitsa kare. Musakanganweka kuti inonzi history yatiri kuita iyi, handitika hachisi chiimbi chirongwa chitsva ndochamanzwa china chevaimbi ichi vauya nezvitsva ava vasisiko vakatoenda kara. Takuda kutonzwa nhoroondo yavo mbiri yavo kwavakabva nako, saka tinonamba tichizvidzokorodza chete. History haishanduke kusvikira pauya imwe information inokwanisa kusubstituta yacho inenge iripo, toiisa pachikero toona kuti ine udzamu hwakaita sei, inokwanisa here kukunda yagara iripo kana kuti inokwanisa kusubstituta, handitika saka musatombodemba henyu kuti anzi zvakazi takazvinzwa kare. Iwo kana wakazvinzwa kare, asi pano umwe atovhurawo wireless nhasi, nekuti wireless zuva nezuva inenge ine munhu mutsva anoiteerera. Chirongwa zuva nezuva, chirongwa nechirongwa chinenge chine munhu mutsva anenge akachiteerera, handitika. Saka musazotaurisai ipapo kuti aiwa zvamuri kutaura izvi takambozvinzwa gore rakapera. Gore rakapera makazvinzwa, but pane umwe atonzwa wireless pazuva ranhasi kuti kuda kunzwawo chirongwa chocho kuti chinofamba sei. Umwe aifarira Tobias Areketa atozvinzwawo nhasi kuti ndina Tobias Areketa, saka regai vambonzwawo, handitika. Right, regai panapa tebva taita sizvo nhangaruwanza namukoma Charles Areketa vachitsva paka nhoroondo. Okay, Tobias Areketa akaberekerwa kuHarare Hospital 1958 uyezve takazvarwa tiri 8 mufamily medu. Papa ine vakomana 5 vasikana 3. Pana Joshua Areketa, Baibit Areketa, Elizabeth Areketa, Christina Areketa, Robert Areketa, Isaac Areketa, Charles Areketa. Kurauti mimi ndimi makakwidibira. I am second from last born. Wakupedzera ndiani? Matwins. Pana Robert Areketa na Christina Areketa. Aiwa, zvinofadza chose. Saka pavese ava vapenyu vangani? Tangosara tiripo vasikana vaviri nevakomana vaviri. Right. Tobias akaberekwa Harare Hospital. Baba vachigara kupi? Takatanga chigara kuMbare kwakuzoenda kuMufakosi. Right. Baba vainzani? Phineas Tapera Areketa. Amai? Letwin Areketa. Amai rekuzvarwa kwavo kumusha kwavo ndiripi? Vaibva kwaShamba. Senemu yavainzani? Munemo. Aiwa, zvinofadza. kwaShamba ndekupo? kwaSeke.
ko baba tinobva kuMozambique. magara kumufakos chikoro akafunda kupi? Tobias akafunda kuYamranai Primary School, kwakuzoenda kuHighfield Community Secondary School kwakaita O level. mapanzo akapo amaro aterereka. Saka nhau dzezvokuimba zvakatangira pamukoma. He started his career in music. Ainspired nemukoma wangu ainzi Joshua Areketa, ndiye akatanga zvemusic mufamily medu. Akazomutora kwakumudzidzisa music. At the same time he aita Stone Kevin. mukoma Joshua zvemusic izvi vairidza nezvikwata zvipi? Vakaridza negroup rainzi Jeff Harmon Kings. Vakaridza nezvikwata zvakasiyana siyana zvakawanda. Munguza mapinda ekudhara akawanda ndo vakatanga nazvo izvozvo. vachirova misambo ipi apo? Vairidza music rock, jazz, traditional zvidaro. Saka Tobias achipinda apa akakwezva tingati akabatwa mwoyo nemusambo upi? Music yake yaifarira aida pop neafro jazz, asi akazochinja achisa ake music yake ku afro traditional music. Saka imimi maimuona magariro ake amaita naye, mimanzi yaingofarirawo zvake akazorora ndeipi? Music yake aifarira he was into blues, jazz, rock nefunk. mukoma Charles, mataura mimi nyaya yekuti anga apindawo zvakare muStone Carving kuita gadzira zvivezwa, zvakauya sei maari, zvakatangira kupi? Aingodzidziswa neshamwari dzake dzainzi ana John, ende akazvifarira, saka aipota achiveza matombo ake, achizvitira, achigara negita rake, achiita music yake achiveza matombo. apa matombo aiveza ari kupi? Yanga iri community yekumufakose ndo kwaivezera ikoko. tingati munhu here akatombosvika nebasa rake rezveiuya zvekuveza iroro zvokutotengesa zvinhu, kana tingati sisi kunze kwenyika kutoita zvimwe zvinzvombe? Vaiwanza kuti vakaveza zvinhu zvavo vainotengesera is either kubulawayo vozopesera muSouth Africa vachitengesa matombo ayo. Right, manzwa imimika mara waterere kuti aiwaka art hazvina kungoperera kana kuti ikoko kumimanzi yese inenge ichingori art iyoyo, kuveza zvese kana kuumba. Tobias Areketa anga arikowo zvakare ikoko, so anga ari munhu ka pese pese zvese aingoita zvingoita kuti zvinhu zvingofaya badzi. Right, regai timbokwapaidza panapa kamwe kambo kakambonetsawo zvekare makore apinda iyayo ka nziyo dzana Tobias Areketa idzi nziyo dzakashungurudza makore apinda nanhasi unoka tichiri kungodzifarira munoka munyika yeZimbabwe. Tobias Areketa aifamba nechikwata chanzicho The Shaz Band. kwambiri kuvela National FM zikomo. Watu mkutali kosaonekela, watu mkutali kosaonekela. Auzo sara kumusha kope munope makupi, kope munope makupi. Auzivi here tinoda kuchata, auzivi here tinoda kuchata. Auzo sara kumusha, auzo sara kumusha. Kotre tunoitwa kupi, kotre tunoitwa kupi. Auzivi here tinoda kuchata, auzivi here tinoda kuchata.
vachakwarira mukati yuwi vachakwarira mukati gore rino vachakwarira mukati gore rino vachakwarira mukati ini nesutu vachakwarira mukati iwe nepemu vachakwarira mukati yuwi vachakwarira mukati yuwi vachakwarira mukati gore rino vachakwarira mukati gore rino vachakwarira mukati ini nesutu vachakwarira mukati iwe nepemu vachakwarira mukati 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 internal enjoy. Vachakwarira mukati gore rino vachakwarira mukati ini nesutu vachakwarira mukati iwe nedredzi vachakwarira mukati yuwi vachakwarira mukati yuwi vachakwarira mukati gore rino vachakwarira mukati gore rino vachakwarira mukati ini nesutu vachakwarira mukati iwe nepemu vachakwarira mukati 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 internal enjoy. Masese kumkoma wangu Jesus Ndara Jesus Matai hapa chikwana hapo chakwarira mkati chakwarira mkati nayo Caps United internal injury Ndara chinake internal injury echenjerai mumbabvumo kwa kusati kwa ne wivi makora acho kwa kune pemu unochenwa kupi right auzosara kumusha kotre tunoitwa kupi kotre tunoitwa kupi ndoka mukana dzeka vachakwarira mukati kapa National FM mukati nayo kanhorondo yeka Tobias areketa ka uyo akatanga kazvimhanzizvi kumarimba primary school nemarimba band yepamfakosi kuchikoreko kanzi yaitungamirwa naNoah Pashapa muparidzi Reverend Noah Pashapa munowaziva vaisimboya pana pachiparidza ichiri radio 2 makare ndo vaitungamira kumarimba ikoko yaendwana na Tobias areketa makore acho anga achiri kuenda kuchikoro ana Tobias areketa anzi makore kuma 1975 ikoko akazobva ipapo ndokuzoenda kumarimba band yepa St Peters Highfield kwaakanoitira ka secondary yake ikoko haana kusiya zveStone Carving zvakangopfuurira mberi kudzimara mukoma wake tanzwa apa mukoma Charles vachitiwo mukoma mukoma Joshua ndo vanga vaneka nyaya dzemimhanzidzi mukoma Joshua vanga nechikwata chavo chanzicho the Jeff Harmon Kings iyo yakazimbenge iri based kwaRusape saka ndo anga ari bass guitarist ikoko nevairidza kamusambo rock jazz nepasi chigare so nokudaro ndo kwazvinenge zvakatoredzera ikoko Jeff akazosiyana Joshua akazosiyana ne Jeff Harmon Kings iya ndokubva avamba chimwe chikwata chitsva chainzicho The Fantasy Band makore kuma 1978 17 ipapo akarekodha masengo ka7 single kakakurumbira chaizvo kainziko Jongwe Guru makore iyayo ndoimba ininika Jongwe Guru kakaitaura nezvechimurenga right mugore 1979 Susan Mapfumo akazobatana neFantasy Band iyoyo
ari semunhu aishaura the vocalist. Fantasy Band yemugore 1979 yanga yakamira seko, yaiti pabase pamanayeka mukoma Joshua Areketa muchakabvu, kozoti palid guitar papana Anisto Saveto muchakabvu, parhythm papana Wiseman Gwata muchakabvu, pamadrums papana George Chidziva muchakabvu, kozoti iye Tobias Areketa na Susan Mapfumo na Anisto Saveto vesa waka vashakabvu ndo pavakakwapaidza kambo kakanetsawo zvakare kanonziko anzi Makei na Kwamurewa dzakabuda ka mugore ra 1979 dzichishaurwa naiye ka Susan Mapfumo muchakabvu. Susan Mapfumo kambo kanziko Kwamurewa. Vanyori vakazombonyora ipapa vachitanzi ndo life history yake aitaura ipapa. Aiwa, ndofunga nhoroondo yaSusan Mapfumo takaibata panapa. Hakuna zvinhu zvakafanana naizvozvo. Handitika pana kwakambororwa Kwamurewa wakaita vana vasere. Susan Mapfumo kansika kanga ndisakaita mwana mumwe chete. Handitika Kwamurewa the Fantasy Band vanga varipo ipapa vana Tobias Areketa kambo kakanetsa kakashungurudza chose munyika yeZimbabwe ichiri Rhodesia ikoko. Aiwa kakainakidza chose masaseko. Joyce Nyachenje mzukuruka maikana vete zvikanzaiwa ndakachibata kachimuti Dennis Jerera DJ parise makoromo kafamba pa Susan Nenunzi kurise nasiko koka na Shila Nenunzi nozoti Pipiro
naye akateererawo iko zvinhu zvikapeswedhi mukusha aikwamutarewe najohn bonomatanza aiwa takaita kuchibata kuti dzve chimuti ichocho kuzoti zvakare mukoma wangu Frankson Gezani achimwene Frank bwanji kumeko padombo chawapo ndinotireko kwa Molifi kumasoswe kumvesa ndiri nyumba mpepa nteflemuka tsitsi la musikenduru pa DZ apo chemwaranga nanutso bwanji kuna murekwa street osaiwaransoka Joyce Mabe amai Prince naonso muna kwaedza kumeko kanzi naye Charles Masauso auti umvesa nditike nyumba ya mpepo ya National FM Joshua Sato bwana wanga wasira bwanji ndotireke nawensoka Henry Chari mezukenda bwanji bwana wanga Joyce Chari right ndikona paka kana vanzvadzi vangu Nyarugwe Rachi aiwa akachibata kachimuti amaishila pachikokonyapo zvikanzaiwa isisu atisiyane naye nepenyire National FM regai pana paka 12 minutes to 11 pa National FM tinzwe isisu kuti adzimai vake vakatanga kusangana nawo nokuti ndikuti nyatsokunzwa nhoroondo yake kokutanga vachiri vadiki vachikura ikoko tonzwa isisu kubva kuna madam boss Venus Umba. Makaberekwa gore ripi? 1961. Mabekerwa kupi? Nomfako ku Harare Hospital. Muchigara munomfako se? Kura kuti kukura kwenyu kwose makakura munomfako se? Ndakakurira munomfako se. Chikoro makatanga kupi? Ndakadzidza paMuranai. Muranai? Primary. Secondary ndakazoenda Mufako Saiwan. Anga makore makapedza secondary anga makore apa? 1976, 78. Aiwa kare uko soku nokudaro mukoma Tobias makasangana nawo sei makatanga kuvaona papi kana kuvaziva? Vanga vari mukomana wangu kubvira ndichiri musikana ndichiri kuprimary. Muchiri kuprimary? Ivo vaigara kupi? Aigara namunini. Muri Mufako se? Ndokwakuri kumba kwavo? Ndokwakuri kumba kwavo ye. So kureva kuti maionana nguva nenguva? Kubva muchiri kuprimary kwavo muchionana mukukura? Mukukura. Muchitamba mese? So zvakazotangira papi? Takazongotanga kudananota nemakutatu tatakuro ivo zvavo vanga vari mukuru kwandiri kozi vakaberekwa 57. 57 imimi? 61. Saka tingati mukuru irepa. Baba ineka difference mchana. Ndive makore mairi matatu ya? Kureva kuti maedza pachikoro chimwe chete kantu mwaifunda kwako machifunda kwake? Mwaifunda kwake taidzidza kuchikoro zvakasiyana. Kuprimary? Tiri shamwari neshamwari. Vatasitanga kudanana takuma form 1. Kumasecondary? Nenda form 1. So imini maimuona ari kuprimary kudzimara azopinde ave kusecondary anga ari munhu akaita sei ndezvipi zvaaita zvamukatitondere kuti inini achiri kuprimary ndaimuona achidai kana kuri kutamba bhora kana kuri kuita sei maactivities aaita achiri mudiki? Achiri kuprimary aifarira kutamba bhora nekungoimbawo masongs but asingarekodi zvacho. Achingoimba achingosasato vana vachingoimba. Vaiunganidzana pachavo? Otanga kungoimba sengoti vari kupractisa but vasina whole record. Vanga vane mainstruments here kana kuti vanga vasina mainstruments? Pane pandakanzwa kuti kuprimary ikoko vaimbowana mukana wekuridza marimba zvaitika izvozvo? Marimba vanhu vairidza marimba. Anga ariko marimba? Anga ariko. Imiwo hamuna bvira mapindawo kana kumagroups ematraditional dances chicha? Ini ndandi traditional dancer.
asi kumarimba ndombobva ndaita zvemarimba. Uma muri traditional dancer kune chimwe chikoro chisiri chimwe chete paprimary pangu papa ndikadzidza pamuranai. The Fantasy Band vaina Susan Mapfumo akamboka nziko make kakanetsa kambo kaka. The Fantasy Band kana na Tobias areketa nana mkoma Joshua areketa chirikuyo kakapapata sonika kubitris kumapurazu mukoma wangu Great Ambara vaitamba nhabvu vakakatopuwa nickname yekuti Makei because murume aifamba apa chiri chipfupfupi Great Ambara Makei muchiri kurangara here zvikanzira mukoma Jesus tukanza Susan Mapfumo takambogara naye kuSouthampton ndiri musoja makore aya takagara naye chaizvo angari muneighbor aizve saka muchatotodzaka zvakawanda ngoma Jesus kuti pauka nhoroondo yaSusan Mapfumo nekugara naye kwamakaita ikoko timbonzwa rimwe divi reupenyu kurarama kwake. Tangu na moiwe pete kupuriza ni make kungengini ndakanga na mo make penya weka mezi zako make ini ndiko penya tangu mezi make shua make onaka make Maria Nweko nangale yos godini utini siswami kazi yako ipa hii ukagaya usoro nchira kumbu etenda igadzikwa azviri kufamba here koko Stuart Shuto Zizipa Mvangeri form 2 saka usingavhiringere chikoro zvasingavhiringe vosaizo mana zvida after school. asi vabereki havana kunge vazvisiva vabereki vangu vasingazvisiva pamazodi famba mese paya tasifamba tese ndibva ndazvikanganiswa ndapa form 2 form 2 komana zvakauya sei akazvitambira sei kunganzi here makaita zvoku kudzingwa here kumba kana kuti kudzingwa pachikoro kana zvakatanga kuoneka kupi? Ndinombodzingwa kuchikoro zvinomboonekwa, ndombodzingwa kuchikoro kana kumba havanombozvona. Akatozozvona nhumbi yatokura kumba. Kumba saka baba vangu vakazvitambira. Ndo zvaitika akati handina mwana anogumira paform 2 changoramba chikontinya kuchikoro saka ndinombogara ndagara navo. Kura kuti hamunomira chikoro? Ndakambomira pandikaendonozvara. Ndazvara mai vakati ndosara ndichichengeta mwana ndadzokera kuchikoro. Apa secondary mamiri pamfakosi aiwana? Saka masununguka mwana? Ndakazoenda kunosunungukira kwamainini wangu Chinoi. Ranga rigore ripi? 1980. Makasununguka musikana masi. Ndobva madzoka. Makazodzoka makadzokera kupi? Pandikazodzoka ndakabva ndaenda kuti andazodzokera kwaI1. Ndakazoenda kuTendai primary, kuTendai night school. Ndakazoita O level.
makabva mazoendera mberi form 3 form 4 3 form 4 aiwa. Ko uyu mukomana uyu zvanga zvakamira sei panguva yamakamutsanangurira kuti shamari ndo zvaitika? Akati anombozviramba. Anozviramba. Iye aenda kuchikoro but akazvitambira apa azokokontinua achipedzawo chikoro. Asi mwana wakaiuya usoona zvakachi. Navabereki venyu mimi vakajigizana sei? Because vabereki venyu vakaziva kuti wedu mwana akanganisa chikoro uyu ari kuenda kuchikoro. Vabereki vangu anamai vangu vakakumbuka. Havana kuzvifarira. Havana kuzvifarira. Asi kumba aiuya zai kuzoona mwana? Ya, kumba aiuya kuzoona mwana. Imimiwo mapedza akatanga kupedza chikoro ndiye? Ndiye akatanga kupedza. Mukazoita sei? Ine ndikazopedzawo chikoro. Kureva kuti imimi paiye paienda kuchikoro paanga apedza chikoro imimi makaramba muchionana naye? Taionana bosi papa ine mwana. Taionana. Mapanzo kapo vaionana vabereki pavakanzwa kuti mufesi ndewe magitari vaiti kudii? Ini vabereki vangu papa vanonyatsozvitambira zvakanaka nokuti chitendero chataipinda isusu chachisingabvumidzi kuti tiwanikwe nevanhu vekunze. Vaida kuti tiwanikwe nevanhu vemuchitendero chataipinda. Chitendero chipisha? Jehovah's Witness. Saka vabereki vangu havana kuzvigamuchira. Asi ini murume wangu ndaimuda. Zoti paakatomuya kuzoda kubvisa mari vakatoramba. Saka bva zvazongokonzeresa kuti kana paine zvaakazongoitawo zvakazongoitika nokuti munhu akanga abatwa nestress ndofunga kungoti vabereki ava vatondiramba banda kutonzwa kutomundimbira tumasongu. Akaimba masongs akawanda pamusoro penyaya yangu. So kureva here kuti paaiuya iye achitada kubvisa mari yanga iri mari yekuda kuroora here kuti nditore mudzimai wangu nditore mhuri yangu ndigare nemhuri yangu, kana kuti yanga iri mari yekuda kuripa mhosva yaangaita? Aiwa, aitoda kuroora kuti ndakutora mudzimai wangu nemwana wangu nogara pamwe chete tigarisane semhuri. Ko imimi kuhama dzake kuvabereki vake vaikutambirawo sei? Maizivana nawo? Hapana ndasikazivi kumba vana tete vese ndaivaziva, amwene vangu vese vakazofanira kuti tovaziva. So vaizvitambirawo sei? Vaikudaiwo herewo? Handina chitadzo nawo. Saka iye chii chakaitika musi wakasvitsa shoko rekuti inini ndoda kuyazobvisa mari? Rakauya sei kumhuri kwenyu imimi? Akauya ari iye here mbune? Akambotanga atumira imimi here kana kuti akatumira Vanyai? Akatumira Vanyai. Vanyai vakatouya. Nyaya yacho ndiani? Chimboziva mashamwari ake handichamboziva nzivani. Vekuna munini ikoko shamwari dzake but ndakanganwa zita racho. So vakatouya. Vabereki vangu vakabva varamba. Ndinoziva zvevabereki vekudhara vaingofunga kuti pamwe mamusicians marombe kana kuti munongoziva zvekudhara zvaunzi murume wemagitari. Asi mimi hamuna kuzoona here urombe hwake? Handidinye hapana zvandikazoona. Desce
Tobias areketa and the Shaz Band akambuka nziko murume wangu reketi furre mberi vana mukoma ka Chale Chausi. That was through my brother. Paka former band rake rainzi Fantasy. Chikwata ichi chakatorwa chese kubva kumfakuzi nemukoma wangu. Sapapa ina Wiseman Kwata airidza keyboard. Poapaita Anisto Savetu was playing lead guitar. Poapaita George Machidziva airidza drums. And then ndo pakatorwa Tobias is the vocalist achiridza rhythm guitar. Saka iyo vakabva vaenda kukwekwe kwainzi kuPhoenix kwakawana contract. Ranga rigore ripi kana mchitorondera? That was 1979 I think. Vakagara paPhoenix kukwekwe vachiridza ipapa. Then later on Ipapo yakambotsikisa here kuti vanga vasati vatanga kutsikisa. Vanga vasati vatanga kutsikisa. But vakazojoinwa manje naSusan Mapfumo. Then Susan Mapfumo aibva kupi panguva iyo? angobvawo muHarare imomo avafarira. Then vakanojoina nawo kwekwe kuno ikoko. Then they came back to Harare. Is Fantasy ndipo vakakompoza vakaita mahitsa vana ndiani kwakaunza mari ana makei. Hamuno muHarare anga best kupi manje? Vanga vasina anywhere best, but vaingoita mashows matouring vachitendereka vachidzoka vachienda. Panguva iyoyo pavakatanga kutsikisa naSusan Mapfumo, Tobias aimba werapo? Aimba achiridza rhythm achiita background vocals. Nekufamba kwetime vakazongodisbanda vadisbanda kudaro. Fantasy yakakontinua is Fantasy. Then that was 1991. Safiri Madzikatire was interested with that band. Abva angotora vese vakadaro. Then avafoma ainzi Brave Sun yanga yainana Elijah Madzikatire vasangana vese manje. Apa Safiri Madzikatire vakasangana naye kupi sei? Safiri was on tour. Ari patouring yake achifamba. I think haana kunzwisisana neband rake. Then vakangodisbanda musango imomo. Kwabva vangosvika nepaPhoenix abva angotora band rakakwana iroro. Then avaita Carol Netro ndokubanana kwavakaita ipapo. Ndobva vasumuzira vakutoenda nebasa? Yes, vakatozongodzoka muHarare vakatovesa. Aiwa, saka mukurevo here mimi kuti pavakasiyana naSusan Mapfumo vakomana vakadzokera futi kukwekwe kwavazosangana kuMidlands kwavakazosangana Phoenix Hotel. Vakazadzokera futi kuPhoenix Hotel. Exactly. Vasiyana naSusan. Vasiyana naSusan. Ndipo vakazobatana naSafiriwo. Ndizvozvo chaizvo. Muchiri kutondera dzimwe dzavakatsikisana naSafiriwo? Ana Dixon dzakawanda. Asi iye akazokwanisa kuwanawo mukano paakazorekodha one of the songs yainzi Trouble yakaita hit. Trouble iyoyo akairekodha vari vese naSafiriwo? Vari vese naSafiriwo iri Brave Sun. Manzo apo ka ndo pavakabatana ka nechikwata che The Sea Cottage Sisters ka na Mshakabvu Safiriwo Madzikatire kambo kanodziko Dikisoni vakakwapaidza vari pese. Iwe Moli, une chokwadi here chokuti wakudana naDikisoni iwewe? Shamari atitongwadza kuti akataka kuti iwe waone nendiani kuti iwe wakanza uchadiwa. Iwe nani kumoli zonke? Iwe Dikisoni wakadana Unonyepire ma. Iwe Dikisoni, une chokwadi here chokuti ungadane na Moli iwewe? Dikisoni, unganindaro here chokwadi?
kure kure uchinisiya ndichekuchemera dai wanditora chaenda chose dariwe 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 oh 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 ungapa wadaro kuyenda kure kure zokamudiwa chakachadzirana zakapera mudiwa usandisiye ndingafe neshungu usandisiye andichazozvipamidza mudiwa zvipamedza mudiwa dzimba dzaunoona dzakafukidza zvakawanda atingaregerane pamusana pekutadzirana naye kamudiwa dzakamudiwa usandisiye ndingafe neshungu usandisiye andichazozvipamedza mudiwa katarina shamwari ndiregerero mudiwa wangu Dixon, unondirekurwadzisa mwoyo wangu. Dixon, ndina kuti I love you ndinokuda nemwoyo wangu wese. ndinozviziva katarina Unondirekundirwadzisa Dixon. ndichakuripa hangu katarina shamwari dzimba dzaunoona dzese dzomudiwa vanotadzirana asi vanoregererana handiti Ndakuregerera zvangu Dixon, asi usazvipamhidzezve. first and last I will never do a mistake yakafanana iwe I love you, darling. dzimba dzaunoona idzi dzakafukidza zvakawanda atingaregerane pamusana pekutadzirana ndiregerere usandisiye ndingafe neshungu amanzwa kapo ndo kambo kanonziko Dikisoni kubva kuna Muchakabvu Safiriyo madzikatire vaimuziva nerekuti kamukadota vanga vari vane tarenda rekuekta madrama baba mukadota nemhuri yavo zvekareka vese ana Herija naElijah madzikatire vaive vari muoka mubhendi iroro mwanakomana wavo ainzi Elijah madzikatire anga arimo mubhendi ravo varipo vachiri vapenyu mukoma Elijah madzikatire ndakatomboita hurukuro navo mukoma Elijah madzikatire vakatombotaura zvaTobias areketa kupinda kwake mufantasy band kujoina kwakaita namukadota regai tinzwe panapa mukoma Elijah vachitaura mukoma Elijah madzikatire mwana waMuchakabvu mukadota. Tazogara neOcean City Band pakaitika futi mutauro Ocean City Band yabva yabreka vese vakabva vati haiwa takufamba tega asi takufamba nechi zvatabuda tese ndiso Ocean City Band izizvo ndarakati ndikati haiwa ndarakati kwabva tatsvaga zvazine sabotage mukati ita mutauro wekuti mari toda kuti isisu tite fanga zvataita kuya motipa mari yedu isisu togowana tega todi ndarakaona setup yacho yakanga isingaiti since kwekuenda kupai because my instruments angasina ndosaka takaita setup apa izvi zvinhu zvazvangu kana musingadewo ndaizvoitotsvagawo zvikafa zvichadai saka
wanga uri musi Wednesday taenda kupractice wakomana anakuya tine show paStodart Hall manje those are ndowataiti mabig shows saka ndoya taifana kuridza musi weSaturday ivo vanga vatoziva kuti show saka ndiyatofana kuvadzvaira tikataura ipapa ndara atomboamva atipa ndara ndakukanzura mashows ndikati aiwa musakanzure Wednesday saka tinoita sei band rese raenda vakomana vese aina ndopandakanotsvaga uyu Susan Mapfumo aidza neBoogaloo vanga vapesanawo vanena mufakosi inini vatanotsvaga vandaona Tobias kwabva tazotsvaga vamwe vacho vese vaiti Wiseman Joshua aiti the best na drama wacho vese vatavaunganidza vandavataura ngati tine show so tiri kudai basa tikurida hatisi kuridza kaisu tine mhuri tine vatavatora Wednesday Thursday vataita practice show yakanga iri kumasasa eFriday vataikanzura vatapractice Friday kusvikira manheru very late Thursday neFriday ndo yatakaita practice ndara zvinoitika ndikati imimi itai sei kumasketch zvanzi nana Wiseman tinoita mudhara tinozoona muchizoita wani mamunoridza kuti tinouya tichizoona those guys were brilliant pataita nawo practice masketch zvese kunyanya masketch anga isinganetse because yakanga iri kuna mudhara ndiye anenge ane majokes acho ese ini ndandiripoti tichibatsirana tidi kubva tatsvaga masketch ari simple pataita wani yapera tsimbo dzamudhara dzinoda polishing avaita vagutsikana imimi ava havasirwoti vanongoridza sheti imimi mega ndimi mune zvekutamba ndimi nese saka ndimi munotojoinanana tapractice dzamudhara dzapera dzangu vabata dzamudhara vabata sketch vabata yese yekuridza marumba vari ibhendi kudhara chizoonera imega iko show yatomira StoDart Hall Saturday pataridza show manenge makazara ndakaputika tikaona bepa Monday show yakaitwa kwakati nebhendi rinyowani Ocean City nyowani harisati ramboitika para Ocean City aenda kanzai yakunzi Brave Sun kuriya brave kuti mudhara ndakati usakanzire show handi itonoita paipapo ndo paka manzvakapo mukoma Elijah Madzikatire mwana waMushakabvu mwana waMushakabvu mukadota Elijah Madzikatire dzadziri simbi dzebasa idzi kumashure ikoko kwakwakaipa vaigona kani vakuru ivava vachibatsirana namudhara pakuronga ndiri muri kunzwa pakuti ivo vaisimbisana namudhara kuti aiwa hapana chinonetsa mudhara handei kuva kuti vaisimbisana aiziva kuti aiwa hapana kana dambudziko zvinobuda chete zvakadaro saka mukoma Elijah Madzikatire aiwaka yanga iri shasha kamwe kambo kavakamboridzawo kakakurumbira mukoma Elijah Madzikatire kanonzi Karate muchiri kukaziva here kanonzi Karate makambokanzwawo here kanonzi Karate kakanetsa kambo ikako Pina shooting. Ni. Eja. Ni. Eja. Ni. Ndasvika panotamba
baba ndadzoka nemushure ndipo panotamba vana kutafara ini ndadzoka nemushure ndasvika panotamba vana kuhunyani baba ndadzoka nemushure karati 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 vana vanoitamba karati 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 kia ona vanoitamba karati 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 hai ndarowa negumbo mumusoro ndaiti kushabani hakuna ini ndadzoka nemushure ndaiti kusinoya hakuna baba ndadzoka nemushure ona votedzera shasha yavo mukufamba burusili muchina nasi votedzera shasha yavo mukurova burusili muchina hei karati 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 vana vanoitamba karati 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 kia ona vanoitamba karati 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 hei ndachambirwa mumusoro yini muchiri kuziva here tichienda kuhoro kunoona bhaisikopo karati atendai horo kuchipadze akupindura achinoonona bhaisikopo Pine shooting. Knee. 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 muchikweka tichienda akutsungubviworo akuglende tichinoona kabhaisikopo karati kumfu ana blue 3 ari manyongo kukwekwe amavhengo tichinoona bhaisikopo DZ3 hall kunoona bhaisikopo DZ2 hall kumusoro kutuko tichinoona kabhaisikopo karati asi zvainakidza kuvara mafirimu ati akungaona pafona ibi kwaitenandirwa q kunoona bhaisikopo akwasira bwanja achimwenanga ulendo wachimwenanga Ishmael Kazembe ati aindipesa nditi panyipa mpepa yanitavimosa yawaransoka maimimi Shupikai Bindala maina wenso kumangura kumekoka alamu zikenda bwanji Shupikai Bindala ndizoto mambisa nditi unyimba ya mpepa yanitavimoka usa yawaransoka achebidi yasini ya gogo Kazembeka pachinyika kugoromonzi uko zikuenda bwanji kumeko kwa majuru uko nanutsoka mulinda ache mwali Emma kumeko zikuenda bwanji Janna 2000 Queen Elizabeth Rufani inanutso muli bwanji pa goromonzi pachinyika hapo Sheikh Yusuf Ntungama ikuturi kweleka naye kwa jendela chenene right ndakazobvunza panapa madam ndikati nayi saka imimi mapedza after school makazoita sei makamitiswa nemurume pamaenderera mberi mwana akachingetwa namai imimi mukazodzokera chikoro mapedza chikoro makazodi ini ndakabva ndawana basa ndatanga kusenza kuboka boka book sales the first company ndichisenza kuboka ndakabva ndaenda baba wangu abva kuti unofanira kuenda kuchikoro ndaita secretary ku Spaces College. Musikana ari kukura? Musikana ari kuenda chikura. Mwana achienda chikoro aichengetwa namama. Mwana wangu achienda chikoro. Tobeserikiti akazofa mwana wangu aineni. Saka kureva kuti hamuna bvira mazombogara mese? Hatina mazombogara tese. Imini pamama kuenda muchipfuurira mberi nechikoro college iye anga akuita sei? Ndo paakatanga zvemusic ava nemainstruments vakuenda band rainzi Shasi band vachinoridza kunana Queens chitomboteerawo zvedu kumashows nemunasisi wangu na the late my sister akazoshaya nahandadzi yangu the late Stephen ndaitoti yatitere mashows emukwasha vachingoteerawo kwavanenge vachiridza
kunana Queens Hotel kupi. Panomwe panapa muteereri andisenderwa messages kanzi Jeff Hammonds anzi anga siri group ra Tobias areketa asi kuti mudhara Jeff aigara kumfakosi muna munondo anga nema instruments saka ma instruments aya magroups akasiyana siyana vaiuya vachihaya ma instruments avachishandisa so nokudaro ndofunga pavakazotanga kushandisa ma instruments iyayo iwo ndo pavakazotanga kuzviti chi the Jeff Hammonds okay and ndo pavakatanga kuzvitiwo the Jeff Hammonds asi ibhendi ranga siri ramukoma wa Tobias areketa sekutaura kwa zvaitwa apa asi kuti mudhara Jeff ndiye angane ma instruments mudhara ainzi mudhara Jeff so ndo saka pakazobuda zita iroroka rekuti Jeff Hammonds right nekufamba kwenguva Tobias areketa akazonojoina Thomas Mapfumo but nekufamba kwetime akazojoina na Thomas Mapfumo kwakubvasiya the whole group there kwakubva atanga kuita na Thomas Mapfumo but Thomas was doing like pop singer achiita futi ma background vocals ikoko ichokwadi kwa Thomas Mapfumo ikoko aita mabakings ikoko asi tichiri kurangarira isisu kuti kwa Thomas Mapfumo ndo zvekare kwaakazoficha pane kambo kai kanonziko Mugarandega paakaficha achitaura mazwi echirungu ipapo regai timbonzwa panapa kambo ikako. So iye Mangamba amaitukuta padziva resekwa kuna Derere Street uko. Happy birthday 42 years. Aiwa machengeto amai. Aditika. Ambaye mchigeza magezera muneta. Zvete murabi muri kadikidiki. Ranatengo ere keke na mdala. Rexon tukuta. Sunungura omwira. Munyarira koma. Sentinero saseko parua hapo kama ameti asichaka pedzai kampewa akuporotero akumao broko amkoma wangu Robert Sem. Murukumunzo ka Thomas Tobias areketa ndi ari kuimba ipapa. Silent Mponya Dr. Philo. You know one day them a policeman
motherland, Zimbabwe, what you say? Ha. I said I love Mr. Thomas. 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 He's a true man. Patrick Mkunguta, bwana wanga, Benjamin Tomu wasira bwanji, Abedi Tukuta abwanji kumwanta objenuko, Mustafa Timamu Kalesa, Kasim Timamu Kalesa, Cheisa Timamu Kalesa, mbaji kuche Kalesa ikuti uli kweleko uko jondolo chonono. Wasira bwanji mwana wanga aruka maurukira kwa nyama ndoko afiala na onzo kwa gutsa ali bwanji asekula tsokonombwe weso ni gezani wasira bwanji na weso akuma soswe right reketi fana mukoma chazi kuti zvakasangana sei na Thomas. Mangoziva vanhu ka Thomas was interested in him, he was interested there. Plus nebasa ravo vaingosangana imomo, vaingosangana vachionana vachizivana kudaro vavazongowiriranawo vashande vese. Tingati sisu here pane here panziyo dzimwe dzaThomas Mapfumo dzatingati tinganziwe izwi rake paakaficha pana Mugara Ndega ndo paakaficha achiinspire Thomas. Munoreva here mimi nokuti Mugara Ndega achinzwisisa haina kutsikiswa munyika yatsikiswa kunze mhiri kwemakungwa, muroti vakaenda vese vakanotsikisireko? Vakaenda vese kuEngland. I think yonga kupromotwa na Mike Mondwa patouring yavo, that was their first tour. So then vachibva varekodhera ikoko ndo pakazoitwa Mugara Ndega muLondon. Ndo Mugara Ndega yacho iyi wasira seko Tapson tapiwa magocha aparuwa ipapo Max Vengere aikwarusape newewo akurise inasika rushamba Max Vengere aiseko Trusida amaimbayiwa akurise kuvengere koko avakazosiyana sei na Thomas Mapfumo. Kusiyana kwavakaita, I think munhu angakura anga ne experience yakakwana, so he decided to form his own group which is Shaz Band. Kana muchirondedzera imimi munoona nge zvinoreve Shaz Band? It was just a slang word meaning a friend. Shamwari. Wakatangira kupa komana weShaz? Shaz Band ndo yakare yainzi Fantasy. Akadzokera zvakare kunotora komana vaye vanga vari vasafiriyo, because kwakune brother yedu Joshua, Anisto Savetu, Wiseman Gwata, vazvaincluda inini manje. Apa manje mimi makurawo manje makupinda mumusic manje. Ndandakura because magitara aigara kumbasa kana aindidzidzisa, saka zvakagara zviri muropa. Saka zvichireva kuti kudzoka kwake chakangochinja paFantasy Band izita badzi. Izita nekupinza 2 more members, Elias Chinyani neni Charles Areketa, ndo yanga yaShaz Band. Right, yamira yakadaro yaShaz Band. Mungatidomere kuti ndinganga kuridza kuti ndingachiridza takati nemi kupinda kwamakaita ikoko mama kuridza uchi. Okay, totanga nenkoma wangu Joshua Areketa, he was playing bass guitar. Then Anisto Savetu, lead guitar. Wiseman Gwata, Wise anga sipo ipapa. Papa ina Tendai Shinyani achiridza keyboard, indairidza rhythm guitar. Then George Chidziva on the drums, Tobias Areketa lead vocals. Tingati sisu nziyo zavo dzekutanga kurelease tingati yaShaz vakatangira papi? Our first recording takarekodera ku Waterfalls Baptist Church.
Yengeri Baba na Mai was the first single. Kuseri kwachaite kudi? Seri kwacho ndakuti kanganwe kwakune samaita wauya. Sei mimi makanorekodera ku Waterfalls? Ndofunga taingofarirawo nzvimbo yacho ende zvazviri zvekuti taida kuzviitira zvinhu zvedu patime iyayo. Muro yedu ku Waterfalls kwakune studio yanga iriko? Kwakune studio yanga iriko. Ndo paka Shaz Band yawo kambo kwake kutanga kasingle ndo kanonzi Baba na Mai. Hanzi ndiri kukumbirawo nhamba dzatinashe Mugabe. Ndofunga chatsva ikoko. Chachaya chete ikoko. Kwakanaka here mukoma wangu kuda. Mukoma wamari murume uyu akambobata neTemple Brothers aitaura kuti ndoda mombe 50 ne $5,000 anonzi hani zita rake. Mike chasowa pa Heathcliff apa. Anonzi Innocent Makoni. Arimo mumbare umu. Muna Daniel mumbare. Innocent Makoni. Ndoda $5,000 na ngombe 30. Pasina izvozo yenda zvako shamwari kumba kwako. Saka mdara msuzo wamukita kai. Iwa nsuzo ndini. Ndokubeta manje so. United States of America rimbani tambwari wangenera dha ndiripo pachimuti papo. Pa America tikutorira izvo. Ngwamanyisa kuti wika jino kudzivaresekwa akukopoka nsondo ni jando jakwe. Wika jino kudzivaresekwa nsondo ni jando jakwe lya nungu. Ndagala kocha aliya kuberuka eti lya nungu basi palwala kangumanya kuti soko jili chakachi soko kwa chimasi yeto. Akakanetsa kampe kana anyway bubanoto nabo akadzombe ikuti uri kwele kwa chimwene ikutura chimwene angu William Kazembe Peter Kazembe Texan Kazembe Stuart Kazembe Mjara Zimunya akurisa nazi pa chitungwiza papo kama
unity jiwariseka wamazimunya General Shereni wariseka gulezi vangu so mkoma chale kambo kananzi baba na mai kakatambirwa it was a song and half because yakaita hit. I think kwanza kuti titenge ma instruments tikatenga track mura kwanza kutenga ngati mbiri once more kai the track yanga rigore ripi pakabwera baba na mai that was 1986 aiwa pari kunzika chose right mafamba ipapo makazoramba muchiburitsa madamba refu here ma 7 singles here kana kuti makabva mangoti muchingobva mune first 7 singles mva mapinda apo takamboitawo ma singles then takazoita album yainzi Mavambo which means a new beginning ndio yatakapedzera kuita iyo album rakanzi Mavambo rakatambirwa sei rakatambirwa zvakanaka semunhu anga time system saka vanhu vakaritambira zvakanaka rakatengesekawo kana muchiri kutondera imimi dzimwe nziye dzakakurumbira apana Mavambo ndedzipi vanondivenga ndazviparira murume wangu ndofunga ndo dzakanyanya kuzikanwa nevanhu vakawanda tiri vanhu vanga kurongedza kushongedza kuda kuenda kuUK saka iye akaita mabusiness trips akati kuti achienda achidzoka then takanga tawana contract yainzi Just More Promotions ndo yakatendera that album kuti vaifarira kunenge kunorekodha maartista akawanda ana Yusondu nana Chichi tatapinda kwese ikoko saka then later hazvina kuzokundikana zvakakundikana nekuti munhu ndopa akazodzoka achishaya tingati sizo akatomboenda ndizvozvo chaizvo achinoronga izvozvo achinoronga I think akaita matrips anokwana kuita matatu achienda achidzoka achienda achidzoka ranga gore rekupedzisira rachero chii chakaitika chakaita kuti azotadza zvakati zvakaitika vafinalize everything zvaita zvakanaka. He came back achitaura kuti we got a contract zvezvedu zvafamba saka takurongedza kuti tichienda tichinoita rimwe basa ikoko but munongoziva kutonga kwamwari kunosiyana saka munhu haana kutora nguva angoita a short illness then he died. Adzoka kubva ikoko asi ngati urwere hwakatangira kutangira kuno zvangotangira kunoku it was instantly because he came on a Monday and Friday yacho ndokushaya kwakaita munhu asi aichema nechi achiti chichaimurwadza munhu akangotanga kungorutsa just by vomiting on a Thursday tingangoti kungorutsa chete. From there kwakuzoenda kuona chiremba, from there hospital. Friday yacho kutonzwa kuzi iswa mu-observation ward. Later on 6 o'clock manheru Friday yacho he died. Wangori musweyu wakazoshaya yanga yaFriday. That was 1990. 7 September 1990. Makazonomuviga kupi? Takamuviga ku Highfield. Firo yakadai so zvinorwadza chose ndeka vana mukoma vamwe vakarwadziwa naye ndana mukoma Elliot Masimo nokuti vakakura vachiona mukoma wavo yekuzongonzwa kunzi ashaika. Vana mukoma Elliot Masimo zvakavabata chaizvo. Yekuri sei nasiko kwanzi masera sei mukoma ndi Dr. Bond areketa Tobias ndakamunzwa kare nhasi magona ndamunzwa zvekare pamberi nechimuti Dr. Bond Forester C kumvuru ikoko aigara kupi Tobias? Anga achigara kuKambuzuma munhu anga ane mudzimai. Saka kuKambuzuma yanga iri imba yake? Ndoko anga achigara ikoko. Ndikura kuti yanga iri imba yake kwanta avaita zvokuroja ake? Akatanga achiloja. Asi akazopedzisira aine imba yake. So mudzimai yake anga ari ani?
ainzi Kuzgona. Aibva kupi musha kwavo? Aibva kuMalawi but vakakurira kuBotswana. Kuzgonani? Mkomera. Vari kupi izvozvo? Iye manje vari muno vanogara kuMasasa Park. Aiwa, ndizvozvo. Mamwe mashoko amungade kusiya kuti takanzwa kuti pane rimwe damba refu ramakazosara mukagadzira rekumborangarira tribute. Zvakauya sei? Ndiani akauya nepfungwa idzi? Endeni zvakatambirwa sei? Ndakanzwa kuti ranga rine vaimbi vakasiyana siyana, makabatana navo sei? Ndizvozvo chaizvo. Damba refu iri tikangoti takagara pasi nemwana ndiye akauya nepfungwa dzakanaka. Bhaibhiti areketa mwana waChampions. Zvaida mari ende zvakabudisa mari yakawanda. Saka we invited a lot of musicians vari popular vacho vakafarira post taifamba chibvunza kuti angaine aifarirawo music yaTobias ndiani akamira so. Saka takakwanisa kuona Andy Brown, Victor Kunonga, Alexio Kawara, vakawanda vanga varipo patribute. Iye Bhaibhiti pane vakaimba wero? Avaisa background vocals anarumbi. Kwa mimi pane yamakanyora ipapo? Inini patribute ndakaimba Samaita nevachakwarira mukati. Right. Reketinzo kuti ko madam wake amai Maslin zvakapera sei? Munhu angari right. Angozvitambira bhosi ndaenda ndisingaende ndaingoendaona nemabrothers angu nemasisters angu. Asi ukwama hwenyu naiye wanga uchingori hwakanaka? Aiwa, wakangoramba hwakanaka. Mwana wake achimutarisawo? So kusvikira papi? Svikira ini takazongosplitana tisanyanyonana. Ndopandikazonzwa kuti akudana nemwe mukadzi. Wekupi manje? Kumikuzi hotel. Mikuzi store. Inini handatisisina basa nazvo. Asi inini panguva iyo yamaienda naye yamaiteera muchimbonoona kwaairidza ikoko, imimi shuviro yenyu yanga iri yei? Time iyo ndofunga wanga uchiri nawo diki. Ndandichiri mwana mudiki time iyo. Ndasikambofungi zvakawanda ndaingoti ndikangonzwa mashosi ake tovatangodhiraivha nanzvadzi dzangu todzoka kumba. But imi mamusina here pfungwa imi yekuti dzimwe dzenguva tingazogara tese? Handambopera ndafunga izvo ndandichiri mwana mudiki. Aiwa kama ikuru papa nemwana kapo? Asi handambopera ndazvifunga. Mamchingoti achingorarama hwake? Tiangorarama uyu wake. So pamakazonzwa imi kuti iko zvine zvishasha inenge yane umwe ari kumikozo, hamuna zombobatana naye? Imi hamuna kana zombomubvunza here? Handina zombobvunza. Nguva yacho uno mwana ndichingoto inobhosi ndaendawo basa. Saka mamusina basa nezvakawanda. Kusvikira pa sazodini? Svikira paakaenda kuUK. Akanzwa kuti aenda kuUK ndobva anoroora murungu ainzi Jill. Uyo kumikoza vamusiya? Ndovasiya, but akamusiya ane mwana. Ane mwana? Anonzi Letwin. Musikana futi? Musikana. Aigara kupi? Karitemi aigara kupumba Kambozoma. Achiri mupenyu kana kuti? Pamwe ariko handisiwe. Handiti? Ndobva aenda kuUK? Ndaenda kuUK vanoroora Jill. Muvata kungosenderawo mafotos chingonzwa kuti akazoroora murungu chichi. Ndobva adzoka kuno, paakadzoka ina ndozotanga inemwe mukadzi futi kuwadzana. Anonzi mai Bhaibhiti. Kuzgona. So imi pachenyu makamboimbirwa kamwe kambo here? Because amai yangu vakati havanozvitambira, munoziva madzimai havanonyadzozvitambira kuti watinhumbu ndeyani ndeyeTobias areketa. Havanonyatsozvitambira. Saka ini ndakazonomudza kuti kati amai vangu vanonyatsozvitambira zvakanaka kuti vazoimba song, akazondiimbira song yekuti ine murombo ine vazoimba imwe song futi yekuti
ndakakanganisa mwana wavanhu sure masongs acharipo padiski rake. So koimimi yamunoti ndo favorite yenyu ndeivi? Favorite yangu song yake baba na mai. Sei chikubata imi? Ndibata mino ndibata song yacho kana nichinzwa chiridzwa masi anowanzoiridza song yababa wake. Mashoko acho arimo mundu anokubatai? Tikaita sesiso mukoma amuna kuzowana mukana wokugara nawo kudzimara vakazotisiya, mukanzwa imimi music yavo, kungonzwa chete izwi ravo, zvipi zvinotanga kuuya mupfungwa dzenyu? Mupfungwa dzangu pana zvandombofunga hangu zvakawanda. Tongofunga ungoti yanga ari murume wangu ndakabereka naye mwana. Zviri sei kuva mudzimai womuimbi? Ndimi makararama naye. Zviri sei kuva mudzimai womuimbi? Zvakaoma because vanhu vacho vanowandirwa. I'm sure pese pavanoenda kumashows havamboshaya vakadzi, nokuti vakadzi vanenge vachiteera mukurumbira. Ndozvinonetsera vanhu vaimbi. Because amai yangu vakati havana kuzvitamira pese pavanoenda kumashows hapashayike mukadzi. Nekuwanda kwakaita zvakaoma because vanhu vacho vanowandirwa. I'm sure pese pavanoenda kumashows havamboshaya vakadzi, nokuti vakadzi vanenge vachiteera mukurumbira. Ndozvinonetsera vanhu vaimbi. Meguru, mungati mimi pese pavanoenda kumashows hapashayike nekuwanda kwakaita vanhu hapashayika munhu wani pamukadzi wani. Zvinoitika. Ndanoridza kuGlenview, ndonoridza kukuwadza, ndonoridza kuAishiridza. Mune utori nemukadzi anotinga achitoteera mashows. Saka chinodikana chi? Ngatiti uri semudzimai kumba, zvaunofanira kuita ndezvipi? Wakarorwa naiye, zvaunofanira kuita ndezvipi? Zvaunofanira kuita? Anofanira kuteera mashows. Kuteera pese panenge aida mashows atochenda. Ndokupedza dambudziko racho ndofunga. Saka mukateera mashows munoida kuita sei? Uchingopedzeka vachipedza kuridza mobva vadzoka kakumba. Andekumba? Ndokwa zvinotoita. Ndotokurudzira vamwe vakadzi vavaimbi tingavateera varume vamashows. Tek vachipedza show vachibva vapinda kana vaine motikari vachipinda motikari vachienda kudzimba. Kana usina mota kwaunonorara? Kwaunonorara ndokwanenge kwaunonorara iko. Ako ngatiti ise mune kamwana kadiki, une kamwana kachechi, ungabva wada kuti nekuti uchiteera ikoko. Aiwa, uine kamwana kachechi azvizoita. Unombozvisiya. Asi kana mwana angoita chete chete. Asi imi pamaimboteera ipapo nemabrothers yenyu, pane here zvimwe zviratidzo zvamaimboona? Haakani, hapana zvandaiona munganyima. Vanga vangoriwo nerespect. Handiti? Asi vaikutambira yavo? Vaizvifarira kuti muchiuya. Right. Pakufa kwake Tobias Areketa, Meguru, makazviona sei? Makazvipowa sei rufu rwake? Pakasvikira ikoko ndokwakanzwa kuti Tobias aisirwa poison. Amenoti akaisirwa handisi kuti ndiani akamisira poison. Poison yakaisirwa kumba here kana kuti kubasa kana kuti kubawa zvawo? Ipapo ndinganyeba handisiwe. Asi vanhu vaingotaura kuti kwaakadya bhosi deri rakazonzi rakazotariswa nemadoctors ndorainzi ranga rine poison. Chikafu chake? Chikafu changa abikirwa. Kuroti chachatobva kumba ichi? Asi kumba kwacho machachazikanwa kuti ndekupi? Aiwa, vanhu vaizviziva kuti ngachindofuna mabrothers akaiziva kuti patangonzwa kuti Tobias afa vanangoya nichodzokawo meseji. Asi kurwara kaka munapera wambobvunzwa? Vaakurwara anomborwara. Asi parufu makaenda? Handakaenda.
akachemera kupi akachemera mba kwauna mnino uwo muno mufakose akazonovigwa kupi akawikwa kwa Highfield Cemetery. Mkomachale tipirewo tinzo tiri vanhu vanga vakurongedza kushongedza kuda kuenda ku-UK, saka iye akaita mabusiness trips akati kuti achienda achidzoka, then takanga tawana right. Manzo apo kushayika kwakakazoita Tobias Areketa, kana iwo Mkomachale vanyatsokurondedzera pakuti it was just a sudden death, zvokutoti maiguru vazonyatsokutaura kuti panenge panga pane food poisoning ipapa, pane zvakaitika chete, right. Mkomachale tingati murume uyu zvanyanya kufarira zvimwe ndezvipi besides kuita zvemhanzi izvo? aifarira vanhu, munhu aida music, munhu aida kuvaka, aida kuti vafana vakawanda achiinspire art, ndo zvaairumbidza kai kunyanya kune vafana vechidiki, kuti aivarumbidza kuti vapinde muart. ko kana zvimwe zvamanyatsokuona kuti izvi zviwaiti ukadaiso apa watomakana naye? Ngasingade tingati kudii, pane vanhu vekuti zvemusindo munhu aingofarira art, zvemusindo zvanga asingazvifariri maningi. Asi ndozoti pane tumwe tumaincidents wamaimboti but kaincident kakamboitika kakati kuti paipai tiri kushoka kuti tiri kumba pai pane zvakati zvakamboitika izvi, ndikazvitondera izvozvo munobva wamurangarira mukomana uyu kuti but apapa amene kuti aida kuzokuita sei? Chandaiona inini maiti makaita marehearsals, then kana yaya live show ukarova wrong note, like muri pastage izvezvo, you could come smiling on you, woya muzema kuti pamudiki ko ndizvo zvatakapractice rezvo but kune vanhu vari pastage vaifunga kuti pamwe mukutotaura nyaya dzinonakidza, but iye achitokutsiura kuti no manotsi akuridza haya they are wrong, posi gitara chaigona. Aitokwanisa kutozvinzwa kuti apa munhu uyu avari kurasika, kurasika aitoziziva posi ndiye akatoniticha gita racho, saka fasta ubva watoadjusta ipapo. Daiwa, saka vanhu vaisiwa zvinhu zvavo, right. Vatisiya Mukoma Tobias, vakasiya mhuri yakaita sei? Pana Maslin, poita Bybit, poita Rumbi, poita Linda, poita Sarah, poita Letwin, ndo mhuri yavakasiya. Vese vanga vari pane amai vamwe chete kana vanamai vakasiyana-siyana? Vana namai vakasiyana. Maslin ana amai vake, Bybit Areketa ana Rumbi ana amai vake, Sarah ana amai vake, Linda ana amai vake, Letwin ana amai vake. Right. Any memories zvamuchiri kufungira zvamuchiri kurangarira Mukoma maringana naTobias Areketa? Chandaiona inini maiti makaita marehearsals, then kana yaya live show ukarova wrong note, like muri pastage izvezvo, you could come smiling on you, woya muzema kuti pamudiki ko ndizvo zvatakapractice rezvo but kune vanhu vari pastage vaifunga kuti pamwe mukutotaura nyaya dzinonakidza, but iye achitokutsiura kuti no manotsi akuridza haya they are wrong, posi gitara chaigona. Aitokwanisa kutozvinzwa kuti apa munhu uyu avari kurasika, kurasika aitoziziva posi ndiye akatoniticha gita racho, saka fasta ubva watoadjusta ipapo. Daiwa, saka vanhu vaisiwa zvinhu zvavo, right. Vatisiya Mukoma Tobias, vakasiya mhuri yakaita sei? Pana Maslin, poita Bybit, poita Rumbi, poita Linda, poita Sarah, poita Letwin, ndo mhuri yavakasiya. Vese vanga vari pane amai vamwe chete kana vanamai vakasiyana-siyana? Vana namai vakasiyana. Maslin ana amai vake, Bybit Areketa ana Rumbi ana amai vake, Sarah ana amai vake, Linda ana amai vake, Letwin ana amai vake. Tongotaura ndi pamudzimai wokutanga ainzi ani wokutanga basi? Ainzi Kuzigona. Aibva kupi musha kwavo? Aibva kuMalawi but vakakurira kuBotswana. Kuzigona ani? Mukomera. Vari kupi izvozvo? Iye manje vari muno vanogara kuMasasa Park.
aiwa ndizvozvo mamwe mashoko amungade kusiya kuti akanzwa kuti pane rimwe damba refu ramakazosara mukagadzira rekumborangarira tribute zvakauya sei, ndiani akauya nepfungwa idzi endeni zvakatambirwa sei? Ndakanzwa kuti ranga rine vaimbi vakasiyana-siyana, makabatana navo sei? Ndizvozvo chaizvo. Damba refu iri tingangoti takagara pasi nemwana ndiye akauya nepfungwa dzakanaka, Bhaibhiti areketa, mwana waChampions. Zvaida mari ende zvakabudisa mari yakawanda, saka we invited a lot of musicians vari popular, vacho vakafarira post aifamba achibvunza kuti angaine aifarirawo music yaTobias ndiani akamira so. Saka takakwanisa kuona Andy Brown, Victor Kunonga, Alexio Kawara, vakawanda vanga varipo patribute. Iye Bhaibhiti pane vakaimba wero avaita mabackground vocals anarumbi. Kwemimi pane yamakanyora ipapo? Inini patribute ndakaimba Samaita nevachakwarira mukati. Right. Mukoma vaenda imimi nanhasi muchiri mumanzi ere kuti makabva masiyana nazvo? Ndichiri mumanzi, ndichiri kuridza. Mukushanda nechikwata chipazvo? Inini zvakaitika ndezvokuti when Tobias went to UK, Pied Pipers yakamboita problem nema-instruments, saka vangombonetsananetsana. Saka Tobias akati no, sara uchibatsirana nawo because these were our friends. So mukubatsirana meme, I used to play keyboards chivabatsira, but when he came back haana kuzogara, ndopa akashaya. So ndakapedzisira ndatowanikwa ndakutoridza nePied Pipers. Saka Pied Pipers ichiripo? Yeah, he's still existing. Inani pari zvino? Asara wacho ma-original members acho handinawo vese vakashaya zvakare, saka ndini ndatoti ndaapo ipoko.
rekanto mukanonowa kuti ndakamukoma Elijah Madzikatire, mukoma Charles areketa apa muchiteka namai Maslin areketa. Aiwa ndiropa kuti ndikubatsidza kwamaketa kuti chirongwa chodeka chinge chinobudirira, ndinotenda chose Mwari wakuite zvakanaka. Ndofunga manzwa akamafambira akaita Katopias areketa toti ayozorora murugare mukoma areketa ndimi kadzadziri mumharika dzemusambo. Ndakanzoti chisikana kaMaslin chainzo chida kupindawo kamumatsimba ababa wacho. Tinomushuvira karombo rakanaka. Ndokambokanadziko vanondivenga padambe pakanziro mavambo. Ndati ndangu chakusiya muri maoko awanzwadzika Felicitas Madyengoro.